I am 34 years old. I've been married for 14 years. Now I'm in the same situation yekuti murume wangu anondirova pese patatadza kunzwisisana. Akambondirova akandibaya nebanga ndikagara muhospital. Haana kusiya nyaya yekurova. Ndine vana 3 naye. Iko zvino akuita verbal abuse, emotional abuse. Ndakaenda back kuchikoro nemari yandaishanda. Haana kana senti raakandibhadharira, asi aitondishusha achindituka kuti makungoita zvemabhuku izvozvo hamuchationawo. Asi ndakashingirira kusvika ndagraduate. Right now handina kubasa kwandiri kuenda, so I can't provide for my children. Iko zvino chaakundinetsa akuita abuse nevana chaivo. Anorova vana kunge ari kurova munhu mukuru. It's affecting my kids a lot. Havasisina rudo naye, havatodi kuti aswere pamba kuti ndivasiye naye. Ini zvangu ndafunga kusiya hangu murume uyu, asi pekutangira ndo pandashaya. Ndiri kunyika iri kure nehama zvekuti ndingaende nevana vangu, saka ndiri kuda kutanga ndatsvaga basa ndosiya. Hameno kuti ndinenge ndakanganisa here madzimai. My fear is ndiri kuona kunge ndiri kunonoka nekuti pane patakambonetsana akazondiudza kuti ndakambofunga kuisa poison muchikafu tife zvedu tese. Ndakungogara zvangu naye asi ndakutya kuurayiwa. Guys, please help me.